Saka wakutoramba kutouya kana padhuze pano? Kuya padhuze nemi kuti inogona kusimuka yega. Inogona kusimuka yega. Niye kuti haichamuka yega ndozvakutondiavoida wakutoenda kure nekuita sese. Ah. Zvakatokumira handisi kuuya ikoko. Kutosvika palevel rekutoisirana boundary hey haichamire yega hey yakunetsa hey hey wakomana zvekuti kuti iri kugona here kumuka yega. Handisi kutombouya vadu musi uno maipopota he haisi kumira yega he haigoni kumuka yega. Inini ndini wamama kutoblame kuita sekuti ndini ndakakonzeresa. Saka kuti saka kutaura kuti hauchatodi kana kuswedera padhuze neni yekuti henzi yeye kumuka yega ndo dambudziko kutoita kutoniye nevanhu panze apo wakutoniye neumwe wakadzi kana kutoti hanzi hanzi haimuke yega. Kana kuti chitori chokwadi kuti haitogoni kumuka yega. Saka iwe unonzwa sei vamwe vachitaura kuti dzivarumewo dziri kumuka dzega dzinomira dzega dziri kuita sei ini ndichinzi wakutonyadzisa. Ini haigoni kumuka yega. Yangu kana wanga usingazvizive yakumira yega yakumira yega ndaisisa starter mota iyi mabreaks ndagadzirisa zvenyu zvekundinyaya izvi ndakazviona ndozvamatogona matogona kozi vanhu vanga vatoneta nazvo kuti every day munhu anenge achingo vanga vakutotya kutomuka mudzimba dzavo nekuti maivapushisa mota yavo but takambopusha one yaya yababa vekutanga taimbopusha mota yavo yangu ndo yanga yakutonzi haichatangi haichamuka yega starter yandakutonzi haichamuka yega.